Kwekuenda kumusha kwandakabarwa ndinako asi hazvagona kuti nditi ndotakura newana hawo sine mudzimai newana ndodzokera kumba kwandakabarwa. Apa ini yacho ndoida kuti ndinorarama nehendi to mouth, ndogara sei pasango pano newana. To be honest speaking, hatina mapepa takambopiwa. Tine mastress, hatina kwekuenda, hatina kana sana. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nezuro kuno kunzvimbo yeruwa, nzvimbo inonzi Cloverdale, panonzi pakaitika musindo pakati pemapurisa nevagari vakavaka munzvimbo iyi zvisiri pamutemo. Tataura nevanhu asi vatataura navo vari kuti vakanzwa uye vari kuziya umwe wemunhu ari kunzi iye akarasirwa neupenyu mushure mekunge apfurwa. Apo vanhu vakanga vava kurwisa mapurisa. Vamwewo vataura vachiti zviri kunziwo pane mupurisa kana kuti mapurisa maviri vakarasikirwa futi neupenyu. Vatataura navo vanga vachiti ivo vakanzwa kuti zvakaitika. Tataura nababa varara nhasi parodhi nevana vashanu vati havana kwekuenda. Ndakarara panapa newana wangu. Vana vangani? Ndine vana 5, wasikana 3 nevakomana 2. Manga mane nguva yakareba zvakadii muchigara mudzimba dzazopwanidzi? Ndingati ndakatanga kuwana pekugara pa last year muna February. Ndichibva ndatanga kuwacha kuwaka last year muna March. By August of last year ndapedza kuwaka. Ndichibva ndatanga kugara kuno end of August of last year. Mama vakaimba yakakura zvakadii? Ndanaka vakaimba yangu yakakura 4 rooms. Mungatitsanangurire zvamakaona nezuro, chii chakaitika? Zvandakaona nezuro, ndakabuda kumba mangwanani. Inini ndinorarama nekutengesa. Ndinotengesera kuGazepu. Ndakabva kumba nezuro makuseni ndaenda kubasa. Saka ndikati dzakumapasti 9 to 10 ndopa ndakanofonerwa navadzimai vangu kazi uye kuno mushamadi mashata. Inda kazi polisi yadi yauya iri kutopwanya dzimba, uyai mhanya tidi tibudise zvinhu. Ndichinosvikawo pamba ndakanosvika ndida kutozosvika ndichingonosvika paruwa ndakabva ndatanga kunzwa kuti usatomboenda kunoko hakusi kufambika, kuri kurohwa vanhu nemapurisa. Ambouya mapurisa nemasoja vakasvika vachirora nevanhu. Saka izvozvi vakungoti vakasara nemunhu vakutanga kuti vakurova munhu wese wese. Ndichibva ndatendera ndazonopinda neimwe nzira ndakashandisa kuseri yakaita ndikwanisa kusvika pamba pangu. Saka ndiri kumhiri ndo pandaiona wachitopwanya dzimba. Wachipa ndobva ndanzwa information kuti vari kutakura zvinhu zvavo zviri kutakura zvichienda nokanda kurodhi. Aitakura zvinhu zvinokanda kurodhi ndiani? Mapurisa. Vaingotora chiro zvinhu zvavatora. Zvandakazonzwisisa zvandakaona ini, waitoti wakasvika ubva watanga kudzingira bhozi pandanga ndapamba inini. Pakati ndakatozi budei mapurisa adzoka ari kuti anoda wanani, wana baba. Hanzi tura kusunga nhamba yana baba inokwanisa kusvika 300. Budai saka tobuda tikazi budai mutize. Ndotiza ndichienda kupi ndichitize ndikazi ari kutora mapurisa. Sezvine kwautonawana baba vanhu vakutobuda line vanhu vakutori vanhu kumisa vakutobiya kochichi. Saka nguva yakanotiza vanhu paiva ndobva ndatera vanhu vanombiya kumhiri kwevo. Ndobva kuchiona manje vanhu vari kutopwanya dzimba dziri kupwanywa vachitakura. Ndokwandachimsaka zvinhu zviri kutakura zviri kuendwa kupi. Pakabva patanga kuita challenge yekuti pana mumzi wamwe wakabva watakurwa zvinhu zvavo zvobva zvauya kunoko. Saka pakutera zvinhu zvavo vachibva vatanga kushaya zvinhu zvavo. Saka ngava munhu anga akutofona futi achifona vanhu vari kupi vari mukati zvinhu zvangu zvatakurwa ndiri kuzvishaya. Ini ndopa ndatanga situation mamira aita isina kumira zvakanaka. Ndopa ndakatakura zvinhu zvangu ndatsvaka mukomana ndakadidza ngati shamwari uya ndibatsirawo zvinhu zviri kuitwa izvi. Ndikamira kuti wasvike panapa ndinoita loss. Kwakuchibatsira notakura zviya nemukomana ndakabasa takura neni ndichibva ndaunza panapa. Endo sezvinei tararawo zvedu pano. Chiri kuita kuti tirambe tiri panapa. Kwekuenda kumusha kwandakabarwa ndinako asi hazvagona kuti nditi ndotakura newana hawo sine mudzimai newana ndodzokera kumba kwandakabarwa. Ini kumusha kwandakabarwa ndokwakadatsara. Pane zvakawanda zviri kutaura kuti zvakaitika. Vamwe vari kuti pane vamwe vakatorasikirwa neupenyu. Imi mukunzwa kuti chii chakaitika? Titsanangurire kuti ndichinonzwa zvinonzi muchiitiko chakaitika ipopo mapurisa auya achirwisana nevanhu. Vanhu vakatanga kutonotanga kuti
wakatanga kunesana nemapurisa aya. Azviiti right kuti murambe muchipwanya dzimba dzedu mabva kupi? Right, tatumwa napeti so vachitaura nyaya dzavo. Saka nekuda kuti amene awo mashoko waitambidzana. Pakutambidzana mashoko emapurisa nevanhu, pakanoita kuti ndo pakanobuda kurwisana kwevanhu nemapurisa. Saka zvinoroti mapurisa aiti paida kurowa vanhu vachibvatanga kuti kudzosera. Mungati murudo yaunotipwanyira dzimba dzedu right. Ndizvo hatina kumboramba kubva muno but all right unai. Imi mozongobudikira pakusvika kuti right kama budai muende. Ko makadimbobudikirawo nezuro kana marimwe zuro. Makambouya muchitudzawo kubva tichitanga kana kuwaka. Zvinhu zvamuri kuita zvazvisiri izvo. Ende muone kuti tive paground apa mawiri atakaita. Takange tatora tateerawo patakandanzwa president wataura. No, hakuna mwana weZimbabwe anofanira kushaya pekugara. Maziso angu ndakupa machairman. Kana paine pamuri kuona panokonzera kuti mukwanise kugara, endai munoone machairman enyaya. Maona upai mugara. Ende takaitawo saizvozvo. Handingambotaura kuti ndakabhadhara mari ndakatenga stand. But inyaya kuti kama ndakadobhadhara ndikangoti semunhu akatanga kuonera uchu. Ubva atipo ndasvara garai apa ndagara. Ndinowaka imba yawakwa ne1 day. Ndowaka imba ndopedza 4 rooms. Ndabaka 4 rooms ukataisa kusero. Ndinene nembwa. Kona munhu waita huku dzinezane muzera yayo nembwa dzasvika pamuzera yayo. Kusvika pakuzonounganidza zvinhu rero. Haunongosana kuchita ne1 day. Wakatarisa. Wakanyarara. Kwakuzongotiwo with unexpected ndotozongonzwa kuti izvo zvimhanya. Kumba zvatomira kokai. Muri kureva kuti imimi chiri kukurwadzai ndechekuti makasiwa muchivaka. Ndakasiwa ndichiwaka kwenguva refu. Ndatora nguva ndichiwaka hapana kana munhu akamboachitaura kuti no hazvizo ende ini handinambone bhozi ndaitozva kuti zvinhu zvatiri ndezvemusangano. Taende munhu takatoenda kune munhu ndichiziva no ndezvemusangano. Ndosati sengoti ndinonyadza kuti hatinambotenga. Ndakatenga ngokutaura kuti ndakatenga stand $100 kati $200. Zvinhu zvekupiwa ndezvemusangano. Ende ndosati taitaisa kuti semusangano sinzi wakatipa waiziva kuti wana washandi. Wapi? Kana mchiti mimi vanhu vairwisana mapurisa nevanhu. Tinoziva kuti mwana enga ane chakabata mwana chakabata. Mapurisa vairova vanhu nei uyewo vanhu vacho vaidzorera nei. Right. Manzwisisiro andakaita ini ndekuti mapurisa waishandisa mategas nepfuti. Saka zvinora vanhu vakatanga kudzoserawo mapurisa aya nematombo nerekeni. Imimi mungazivo here kuti pane vakakuvara here, pane vakaraswa neupenyu here, vanzwa kuti makaona here kuti pakaraswa nevanhu neupenyu kumapurisa kana kuvanhu? Ina handina chandakaona, asi pakutozomvana kunzonzi pachiitiko chaitika pakuwaro kunonyura kuizwa ndo pakunzonzi pane murume anonzi Baba 2 umwe aigara futi muCloverton. Zvikanzi Baba 2 adini afa. Ndikazi Baba 2 ndiye adini apfurwa masikati ayo. Makapfurwa vakomana 2. Pa2 ainzi wakapfurwa muCloverton. Vana vacho ndainzi akadini akafa. Mumwe wacho handinazozwa kuti ari kupi but ainzi ari paserious condition. Kumapurisa ndikazozwa but kumapurisa kwacho zviri kunzi pane vanzi kwafa mapurisa 2. Vafa mapurisa 2 wakatora hanzi vamwe vanzi vatorwa kasha hanzi kesha yemachi yemategas hanzi vatorwa kesha yemategas nehelmet. Izvi muri kuita kunzwa nevanhu? Ndakuita zvekutonzwa. Handina kuzviona. Saka ivo Baba 2 vatoshaikirwa nemoyo vari kupi vakatakurwa nani vakucheve? Manzwiro andinoita ndekuti Baba 2 mhuri yavo kutaura kuno itori pama1 nekuti Baba 2 zvinonzi wakatakurwa wari wasati wafa wachibva wanofira muchipatara. Wanofa kuchipatara apa wachinodzoka kumbowana wakatotonha neshoko rari kuti Baba 2 adi wafa. Wakatosvika kumba kuya imba yapfana kumba kwaBaba 2 kuya kuti watodini watopfuura. Ndapi mashoko anoda kutaura? Mashoko andoda kutaura. Mashoko andoda kutaura kune vanhu vemutemo zvikurusa nekuhurumende. Dai wakwanisawo watoonawo zvekutiitirawo. Pane kuti tave tagara pasango pana pane mhuri. Taikumbira nekuti dai kwanga kuri kuti right tine zvikwanisiro zvekuti aikwanisa kuwana mari kana kuti transport yekuti kwase kana kuenda. Zvakafanira kumusha mwana achitaura kuyo.
kuti ndiende kumusha ikoko mari yacho transport yekuenda ikoko handina. Pano pacho handiri kana paipapa kudhe pekutofunga kuti right nemhuri kitchen via bedroom paroad nemhuri yezvo zvakaita kuti kana kutorora kwacho kuti right hameno apa ino yacho ndoida kuenda ndinorarama nehendi to mouth ndogara sei pasango pano nevanhu kana kuti ndibude ndichienda ndinotengesa kuti ndinonotengesa sei vanhu vari pasango pakadai dai ini ndi kuchakaraiti pane zvimwe zvirongwa ngawatipo kana mashoko echenjedzo ngawatipo mashoko echenjedzo kana zvafane kuti right kana kuti alright waona kuti no zvaitwa pazviziri izvo waifanira kugara utaura kuti no vanhu vari kuenda kuCloverdale kana vanhu vakagara so ibva ipapo pane kuti right movha mati right zvafanira kuti titegara kudai so tozongokaruka semusi waya mapepa wacho uri kuti chii saka zviri kunzi chii takungokaruka takuti vanhu right zviri kunzi nzvimbo matagara muno mamuzi medu ndemapetronera Kagonyi ndepamapetronera Kagonyi sei takutanga kuti zvinzvaiko zvinezvi but ini mubva pesi ndichiuya takuzara kuti inzvimbo yakapiwa mayouth nemusangano itobva rakwanisa kuti unochanzawo pachitiko chechaitorai kunonzi kupe mayouth ndatomhanyawo paya kwakunoitawo manzazo ndapiwawo paya kwakutokwanisa kuti wakamukana ndawaka ndisina kuziva kuti zvandiri kuwaka izvizvi ndiri kutokanganisa asi pakukanganisa kwangu zvakutova victim ini nemhuri yangu. Chokwadi chacho ini ndiri panapa handina kana plan nekuti zveplan yandikufanira chokwadi kana munhu uchinge wakwanyika paunenge uchigara unenge uchifanira kutsvaka pamwe paunokwanisa kuenda unorodya kudi kugara kana unotsvaka pamwe pane hama yako yanokwanisa kuenda yokuakomodheta saka kana watokundikana kwana hama yako inenge yakwanisa kuakomodheta apa iri the same time mari yacho yerenda yacho handina saka hapana ndotongogara pano nemhuri yoswawo handizivi kuti kusvika pamwe ndakwanisa kuwanawo mari yekuti ndizokwanisa kubvawo pano nemhuri. Nezuro muCloverdale ndakanga senda yangu last year muna February ndichibva ndazotanga kugara last year end of August. Ndine vana vanoenda kuchikoro ndine vana vanoenda kuchikoro 4 ne1 uyu akarara pasikaenda kuchikoro. Vana vangu uyu neuyu wanga wachidzidza watoita vana vekutongotransfer ndaidzidza kutaigara kumashure kwese kutaigara kuEastview ndokwaidzidza chi vana vachinobva kuEastview uchibva tatinoya kunoku vana vachibva uno ndichinouya kunoku kuti ndichanoti manje ndichiya kunoku nevana ava endisa kuti kuenda kumanew stairs apa zvinhu zvenyaya kuti kutoya kwataita kunoti toimba chisina kutombopera kuwakwa ndobva ndachitiro rinogona ndikati no vana ngaende kumasvingo waende kumasvingo wandonodzidza kumasvingo wanotodzidza kumasvingo mukuru wacho ndiye anodzidza kunoku anotidzidza pari paTCAD apa form 4. Pamapepa amakasenda upiwa stendo anga kanzi government inganzi kanzi anga kanzi chi uyezve ndiani akakupai since now yawa kunzi ndipa petrol la right pamapepa atakapiwa to be honest speaking hatina mapepa atakambopiwa nyaya iwepo tekuti ini kubva kana kuwanda ndichinobva kugazebhuka kwandakanowanza kuti kuCloverdale kuri kupiwa mayouth mastand right mayouth ari kupiwa mastand aya sei zvanzi ende munoone chairman anonzi Samtoko zvanzi ende munoone mukanoona chairman ndiyanga chairman wechi nomwe branch kanoona sabwe chairman haambo kushairi pekugara ende uchiri chokwadi ndichinosvika musana ndakatosvika chibva ndatomudza kuti no corporate muri sese no right indoitwa asho chibutse no ndinogara kuEastview ndinoita ndimwana nemusangano so ndanzwa kuti kuri kubuda mastenzi evana emusangano so emayouth kwakutomati sezvinoenda vakatomboti papiwa mibvunzo koyoendawo uchizoona uchiri muyouth here ndikati ndiri muyouth because ndichitokwanisa kuti kumhanya plus ini ndichiri mune makore pasi pe50 years ndakutora rikazi no oraisa kuti chi hapana ndikati comrade nditoda pekugara
nemhuri ende haana kuti ndini mandakamboti mazitendi ndinawo ndiri kudini kutengesa but ini munhu akanga atondiudza kuti no kana ndamubvunza saka ndotsvaga mari kuti ndinodi kuta nayo zvikanzi kana hawatombodi mari yakawanda hawatombodi suka saka $200 chaicha wandotambira ndo nyanga iripo right ende ndichitosvika kwaari akatondibvunza ikanzi saka une mari saka uri kuti chii ndopa ndichatadza kudini pakatoshata kwandobva kuwana watori pama1 so wana uri kukura asi ndikutotambudzika musi wacho ndo pandakatomba $100 ndatomba $100 kanzi alright zvanda kuchita mufana wangu handini zvinhu ndikapa vanhu zvinhu zvisiva kuti zvinhu ndezvechizvi ndezvemusangano uyai muwake tiri kuda vanhu vanodini vanowaka vachigara bo mudhara kwakutanga kutodzoka watosvika madotora medu ndasitiri asi handiti maizikana ukanga watofambe uzondipa imwe $100 kwakutanga kutomaya kunganza zvai ndichitoda kutotenga ndichunganza ndichiwaka semi ndakutoti tiri kuwaka musha wedu. Chimwe chada kubvunza chekuti padzimba dzamaigara paive nemigwagwa here, paive nesuwa here inofambisa mainge maigara sei, dzimba dzacho dzaive nemanhamba here, tichitoziva kuti tikuda kunoona baba ava tinoenda panhamba yakati. Right, magariro atakaita mudzimba dzemuCloverdale maive nephase A, B neC. Saka ini chandinonzwa ndichitaigara kuB, ndaigara kuB. Migwagwa irimo haisiri yekuti yakauya kunoserviswa necity council. Migwagwa irimo migwagwa yatakangosvika yakadini yakatongoiswawo imomo pachikamu chezvimbuzi. Tanga tisati ane kanzuru mukati taitowaka tega matoilet edu, zvimwe chetewo nemvura taingocherawo tega migodhi yedu. Saka bosi vazombobatikira chena zvitiko chiitiko ndakamuona Manheru iye chairman uyo, ndakaona Manheru ndikamubvunza naye saka bvo here kana zvinhu zvakudai so kwemimi reti maizosiya zvinhu zvisvika pakudai so sei semunhu haipane paizokundikana kuwana zvekudini zvekutaura. Akatomboza kuti no but adambozama kumiramirawo wazotidi wazotikunda but still hatisati tabvuma takundwa tichambodini tichamboramba tichimiramira anga kutaura kwemunhu kuti anenge achitongonyaza kuti no hapana. But chokwadi chiripo ndechoti isusu kana kuti tinganyanya kutomunetsa apa pacho tega tichitongonyaza kuti hapana. Ini hangu inifekti chairman handina kutozoblema, ndinozonyanya kublema hangu hurumende kuti chinenge chimbowapire masimba aya ekuti wakwanise kumboita zvinhu izvizvi. Upa vanhu zvinhu zvozoti raiti papa wozouya wotipwanyira. Izvozvi toita ni almost 5 months ndirimo. Takati tane 3 tingangoti 4 wakauya wakapwanya dzekumusoro dzekutanga idzo ndokwataigara isusu. Wapwanya abva waenda abva wazoya nemapepa wachiti mapepa ndeenotice but ainge akanyorwa kunzi 2024 17 May 2024. Saka hatina kumbozvitora serious kuti vari kutoya zveshuwa vachita sei vachipwanya. Ndofunga pemunguva yangosara 3 days abva watongouya wakati 3 days tikangouya tobvisa takubvisa dzimba dzenyu dzese. Ndizvafunga kuti nezuro mama makatsanangurira zvamakaona nekuti vamwe vari kutaura kuti zvinhu zvavo zvakaitika nezuro zvaitotyisa uye kune vamwe vatorasikirwa neupenyu. Nezuro wakangoti wachisvika bva watanga kuganda mategas awa mapurisa waine mota dzakawanda wakawanda wabva watanga kuganda mategas awo. Saka ndo pakaita kuti wengu arimo tirimo isusu tizvivhikirewo. Maivhika sei muchishandisei? Taingotidzawo tichingotiwo kana wakuda kusvika utongokandawo matombo kuti tionotidza. Saka ndo pakapfurwa mumwe wedu hanzi akapfurwa
gumbo here rine padumba apa. Mumwe wacho ndiye akatemwa netega apa pahuma. Saka nyaya dzacho dzinongonetsa. Tine mastress. Hatina kwekuenda, hatina kana sana. Kana mari hatina. Tenge tisina kuplana. At least daenge ri 3 months ka. Taizoti toplana sei. Kwamakabva musati mataka kuya kubega. Tegara udhamafosi. Akusisina kwekuti munokwanisa kudzokera ikoko. Kusina kwakatoiswa wangu. Umailodha kudhamafosi. Chii chamunoda kutaura pamusoro pezvaitika izvi? Taingotiwo dai kuine vanokwanisa kubatsirawo tangobatsirika hedu taonawo pekungogara. Imimi nhasi marara kupi uye mune mhuri yakakura zvakadini? Tarara zvedu panapa parodhi panapa pa10 of Goromonzi ndo patarara. Mhuri ndine mwana hangu ndine wana 2. Ndova marara navo pano. Vanoenda kuchikoro. Saka wana anoenda zvichakanganisa vana zvakadii zvekuchikoro? Havantombotikanganisikei chaizvo nekuti havadisturbe nenoise nechichi zvakaitika matega. Wana vaiona zvese zvaiitika. Ndiriwo ndapwanyirwawo kuti imba pandaita sei pandaigara ndarwadziwa ndezvaita sei zvaitika. Ndaifunga kuti sehurumende yevanhu vaifanira kudeno vakatiitire plan yekuti chero takanga takatorerwa mari kuti masitendi acho takanga takaita sei takanga takatotenga. Maitenga kunani? Uye munhu wamaitengera maipiwa beka here? Chii chamaipiwa kuti mukazoti ndatenga stendi kubva kunewe? Vanhu ava vakati ndio musangano zvimwe zvese zvinoteera vachagadzirisa. Saka wakanga vari vanhu veZANU-PF vachiti vachaita sei vachagadzirise mapepa kuti zvinhu zviite zvakaita sei zvakanaka. Makatenga mari? Ini ndakabhadhara 200. Mabhadhara 200. Pane nguva yakareba zvakadii muchigara munzvimbo iyi? Ndatiti 7 months. Chii chamunoda kutaura pamusoro pezvaitika? Ndarwadziwa nazvo zvakanyanya stereki sezvo ndaifungawo kuti vaikwanisa kutiitire plan sezvo takatorerwa tisikaiti sei. Pataitorwa isisi taifunga kuti tichagadziriswa nekuti taingoti tembe kuti vanhu vakuru. Saka tikafunga kuti vachaita sei vachaite plan yekuti tionewo pekugara mutaundi tichiita sei tichiende kumabasa edu.